Kana pana anga achishandisa mode of transport yake zvadhakwa. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Chinhu chandinoda kukurakidzai chandaona murodhi muno munongoziva kuti isusu nhau ndo dzedu ka. Mirai ndikurakidzei, handizivi kuti radonha mumota memunhu here kana kuti zvafamba sei, asi regai ndikurakidzei muruonde. But zviri kurakidza kuti panga pasina kujeka. Ameno, regai ndikurakidzei. Ameno. Rine mino here. Iripo. Ati mina yeno zino dini. Raro wae. Iya. Zwemma kuzenana. Imokumani. Idiki. Tora mafoto. Ripenye here. Radhakwa. Radhakwa. Sabane mbere kamda. Mbere dzaje poison. Poison. Mai manje rinosora risina mhino, ameno zvarinonzi rinoshandiswa nana ringa. Mai manje rinotorwa. Ndimuna iri. Risekwe. Hapo. Mai manje rinotorwa navakomana. Ndiro riri murutozvionerawo. Totoziva kuti vazhinji changa achifamba naro wainde. Nyaya mapereko. Rinongwaudza iyo iyi. Rinongwaudza here. Imarona nguva iyi. Kana pana anga achishandisa mode of transport yake zvadhakwa. Motofamba netsoka. Kana wanga wajaira kubata mabasa usiku zvaendwa. Iyo chimambudzere. Iyo chakora mbudzere. Natsotarisa mazino acho baba. Natsotarisa mazino. Chinhu chakakura ichi. Chinhu chakakura ichi. Pakaipa. Vanhu varongorisiyawo. Wabai magondo. Tine urombo. Vari dhuma wangosiyawo riripo. Ibere mukuru. Ndozvitati tikurakidzeiwo makusena nhasi izvi. Kana paina anga asiya mota yake, nhasi zvadhakwa. Akuzivi pana asiya ndege yake here yaanofamba nayo manheru, tazongoona yakadonha. Kuti varakidze ndege yavo. Iri apa. Saka munhu nhasi aringe achatifambe netsoka. Mota yake yadonhera parodhi kana yanga ichienda kunotora muridzi. Nhasi hakuchisina kufambuka. Pakaipa tosangana.